Nhasi tichange tichitaura pamusoro pevaroyi. Chii chinonzi muroyi? Munhu anozvarwa here ari muroyi? Uroyi hwacho hunomboshanda sei? Mishonga yacho yavanoshandisa, vanoshandisa mishonga ipi? Yatinoziva here kana kuti yatisingazivi? Chii chinoratidza kuti munhu uyu muroyi? Kuti unge uchiziva kuti uri kuroyiwa, unozviona sei? Uroyi huriko here kana kuti dzingoriwo ngano zvadzo? Kana tichitaura zveuroyi kana kuti varoyi, hadzisi ngano kana kuti nyambo. Uroyi huriko ende varoyi variko. Muroyi munhu uyo wekuti ane simba rekuti anokwanisa kuzvishandura iye pachezvake, kuita mhuka yaanenge achinzwa kuda kuita panguva iyoyo, kana kuti anobuda munyama yake kana kuti mumutumbi wake obva apinda munyika yemweya. Isu vamwe paya patinenge takarara, ivo varoyi vanenge vachifamba vasingazorori. Usiku paya iwe uchiridza ngonono, ivo vanenge vachifamba kana kubhururuka vachipinda mudzimba dzevavengi vavo, kana kuti avo vavanoti vavengi vavo, kunyange usingazvizivi kuti munenge makavengana. Angava ari muvakidzani, shamwari kana kuti wehukama. Kana apinda mumba mako, anobva achizotanga kukushandisira mishonga yekuti unge uchizosangana nemweya wejambwa nemunyama. Iwo uroyi hwacho hunombokonzereswa nei? Uroyi hunokonzereswa nemweya wegodo, mweya weruvengo, mweya wekusada kuona vamwe vachibudirira kana kuitawo chakanaka muupenyu. Uyo ane mwoyo wakaipa akangofanana nemuroyi, kunyange asingamuki achienda kunoroya panoenda vamwe varoyi kunoroya, asi zvinenge zvakangofanana, nekuti mwoyo wemuroyi uzere rima, godo neruvengo. Izvi ndo zvinopa muroyi simba rekuti ange achimuka achibuda mumba make, kusiya murume kana kuti mukadzi wake achiti ndava kumboenda kunoroya, nekuti mupfungwa dzake neruvengo urwo rwaanenge ainarwo anenge achizviudza kuti ndiri kuita chakanaka, asi iye anenge achiita chakaipa. Muroyi kana kuri kunzi anenge aine murume, zvaanoita anotora duri paya apo paanenge ava kuti ndava kuda kumuka kuti ndige ndichienda kunobata mabasa angu akaipa, kunyange asingazvioni kuti ari kuenda kunobata mabasa ake akaipa. Atora duri rake kudaro, anobva achizoriradzika duri iri padhuze neapo panenge pakarara murume wake. Kunyange zvikanzi anenge ari murume ari muroyi, iye mukadzi wacho akarara ari kutsi kwehope, asina zvaanenge achiziva, murume wake anomuka obva atora mutsvairo, obva achizouradzika mutsvairo iwoyo padhuze neapo panenge pakarara mukadzi wake. Kana uri murume wakaroora mukadzi anenge achiroya, kana asiya aisa duri kudaro, iwe unenge uchitofungidzira kutoti duri iroro ndiye anenge ava mukadzi wako, nekuti panguva iyoyo duri racho rinenge ratova mukadzi wako. Usiku unokwanisa kutoti ndivete nemukadzi wangu, dzimwe nguva unokwanisa kutopepuka, asi uchipepuka unenge uri kuhope, nekuti mukadzi wako muroyi anenge asingadi kuti unge uchizomuka uchiona kuti iye haamo mumba. Unongopepukirako kuhope wotoshanduka uchimbundikira duri riya sekunge mukadzi wako. Iye anenge asimo zvake mumba, anenge afamba ashanya nevamwe vake vaenda kunobata mabasa avo erima. Haufe wakazviziva kuti izvi ndo zvinenge zvichiitika, nekuti dzimwe nguva paya paanomuka kana akasaisa duri kana kuti mutsvairo, murume wako kana kuti mukadzi wako anenge ari muroyi anobva amira pambedha kana muvete pasi, anobva achizokutanyanga. Iwe wakarara kudaro, anokutanyanga obva achizobuda zvake kuti usazomuka. Kuti unge uchizonzi wamuka, unge adzoka. Paya paanenge adzoka,
anokutanyanga zvekare, obva wachizopepuka zvako, obva waona kuti murume kana kuti mukadzi wako anenge avete pasaiti newe, haufe wakazviziva kuti anga atombobuda akaenda kunoroya. Kana riri duri anongouya oritora obva aridzosera apo parinogara, kana mutsvairo anongoubvisa obva wachizomuka zvako. Vazhinji vanobvunzana ivo vachiti, ko zvino gogo vangu zvandakanzwa zvichinzi gogo ivo vanoroya, kana kuti amai vangu vainge vari muroyi, kana kuti sekuru kana kuti baba vangu zvino zvavanonzi muroyi, ko iniwo nekuda kwekuti ndiri ropa ravo zvinoreva here kuti ndakangozvarwawo ndiri muroyi uye zvekare ndichazova muroyi? Hakuna mwana anozvarwa ari muroyi. Hazvigoneki kuti zvinge zvichinzi mwana anozvarwa ari kacheche, kacheche ikako kachitonzi kanoroya. Nekuda kwekuti muroyi pachezvake anofanira kuti ange achitotemererwa nyora dzacho idzodzo dzeuroyi. Nyora idzi dzinotemererwa munzvimbo dzakasiyana siyana pamuviri wako, asi dzinowanzo kutemererwa kuri kumusana kwako. Paunozvarwa paya, paunozvarwa uine zvipo zvako, zvinenge zvigere kana kuti mweya iyo inokuteverera, zvichienderana nekuti uri mukristu here kana kuti hausi mukristu. Kana uri mukristu vanoti ngirozi muchirungu guardian angel kana kuti guardian spirit, saka inofamba newe iri kumusana kwako. Uye zvekare kana uri munhu wechivanhu, ndokusaka vachiti midzimu inouya yozorora pamafudzi ako. Ndokusaka nyora idzi, paunotanga kutemererwa nyora idzi, unodzitemererwa kumusana mafudzi ako, kuitira kuti izvo zvaunenge wakazvarwa nazvo zviri muropa rako, zvipo zvakanaka zvaunenge wakazvarwa nazvo, zvaunenge wakapiwa nemusiki wako, zvinge zvichizoshaya simba. Mhepo kana kuti mweya kana kuti ngirozi idzo dzinenge dzakakuchengetedza kubva uchiri mudumbu raamai vako kuzonosvika uchizonozvarwa, varoyi vanoti kana vakutemerera nyora kudaro, mhepo idzodzo dzinenge dzisisina simba. Nenge wafanana neimba ine mukova unogara wakashama. Mhepo dzakaipa dzinenge dzongouya dzichiita zvadzinenge dzichinzwa kuda newe. Mhepo idzi padzinenge dzichiuya dzichipinda muimba iyo ine mukova unongogara wakashama isina muchengetedzi, mhepo idzodzo dzinokonzeresa zvekare kuti zvipo zviya izvo zvaunenge wakazvarwa nazvo zvinge zvichiwedzera kushaya simba, zvisakwanisa kukurwira. Chinhu chamunofanira kuti munge muchiziva ndechekuti kana mwana asati asvika makore 10, mwana iyeye anenge achiri akasimba pamweya, ende anenge asingakwanisi kuti varoyi vange vachizomutemerera nyora, nekuda kwekuti zvipo zvake zvaanenge akazvarwa nazvo zvinenge zviine simba. Umwe anokwanisa kubvunza kuti ko iro simba racho rinenge richimbobva kupi? Simba iri rinobva pakuti mwana uyu anenge asati ava kuziva kuti ichi chandiri kuita chakanaka, ichi chandiri kuita chakashata. Anokwanisa kuva aine zvaanenge achiziva, asi anenge asati ava nemweya iwoyo wekuti ndinokwanisa kuita utsinye. Kana ndikaita chakati ndaitira munhu chakanaka, kana ndikaitira munhu chakati ndamuitira chakaipa. Saka mweya iya yaanenge akazvarwa ainayo ichimuchengetedza, naiyowo inenge ichiri nesimba nekuti anenge asati ava kurarama ari muzvivi. Mwana uyu anozoti ava nemakore anokwana iwo kuita 10, ndipo apo paanokwanisa kutanga kutemererwa nyora dzacho dzeuroyi. Ava kutanga kuitiswa mabasa asina kunaka. Vachimuitisa mabasa asina kunaka kudaro, vanenge vachida kuti zvipo zviya zvaakazvarwa ainazvo zvinge zvichishaya simba, zvichipera simba. Ivowo vanenge vachiwedzera kumutemerera nyora dzacho dzeuroyi. Nyora idzi dzeuroyi dzakati wandei, asi pari zvino tichambotarisa nyora dzekutanga muroyi dzaanotemererwa.
Muroyi anotemererwa nyora 2 pakutanga kuroya kwake, pedzezvo ozotemererwa nyora 4, pedzezvo ozotemererwa nyora 6. Saka nyora idzi dzine mastages adzo. Uyo anenge aine nyora 6 anenge aine masimba kudarika uyo anenge aine nyora 2. Uyo ane nyora 2 ane zvinhu zvekuti haakwanise kuzviita zvinoitwa nemuroyi uyo anenge akatemererwa nyora 6. Nyora 2 idzi ndedziya dzekuti unenge uri muroyi, vanenge vachifamba newe usiku, une hope dzaunorota, asi paunomuka dzimwe hope dzacho unokasika kudzikanganwa. Muswere wese wezuva unenge uchingoshushikana, uchizvidya mwoyo, uchizvibvunza kuti asi nezuro ndakarota chii? Nyama yako nemweya zvinenge zvichikuudza kuti pane zvakaitika nezuro. Pane munhu akauya akakutora akaenda newe kwaakaenda newe, kana kuti unongorangarira kuti asi nezuro ndakarota ndiri kumakuva, ende ndiriko kumakuva ikoko pane pandakatoita sekunge ndakapepuka. Asi kuti unge uchizorangarira hauzokwanisi. Unenge uine nyora dzekutanga, nyora 2 dzaunotemererwa. Pozoita nyora 4. Muroyi kana achinzi anenge aine nyora 4, anenge aine simba. Kana kuri kunzi mwana wechikoro, tinenge tichimufananidza nemwana wechikoro anenge ava kusekondari. Muroyi uyu anokwanisa kubuda ari ega, achisiya vamwe vake, oenda onosiya mishonga mumba memunhu uyo waanenge achiti uyu muvengi wangu ari kufanira kuti ange achizosangana nechiga cherufu. Asi anenge asati ava nemasimba chaiwo ekuti anokwanisa kupedzisa munhu ari ega. Muroyi anenge aine nyora 2 nemuroyi uyo anenge aine nyora 4, zvavanozoita ndezvekuti vanozotsvaka muroyi kana kuti varoyi vanenge vaine masimba, vaya vanenge vakatemererwa nyora dzinokwana idzo kuita 6, vobva vachizovatuma kuti vange vachienda kunopedzisa basa. Muroyi anenge aine nyora 6 uyo ndiye anenge akafanana nemunhu akaenda kuyunivhesiti akanopasa, anotodzidzisa zvekare kuyunivhesiti kwacho. Muroyi anenge aine nyora 6 ndiye anokwanisa kuti ange achitemerera vamwewo varoyi nyora dzacho dzeuroyi, uye zvekare kushandisa vamwe usiku, kubuda ari ega, kupinda nepanopisa pacho achiita mabasa ake. Kuchishona chedu vanoti mushonga haubatiri pasina chironda, zvichireva izvo kuti kana usina kutadzirana nemunhu, kunyangwe ari muroyi, haana zvaanokwanisa kuti ange achikuita. Saka muroyi kuti iye ange achikwanisa kukuroya, kunyangwe musina kumbotukana, uchimuitira zvakanaka, anozokugona seiko? Muroyi anoshandisa ungwaru hwake, iye sezvo anenge achizviziva kuti ari kuda upenyu hwako, anoda kuti unge uchifa, anoda kuti unge uchitambura, unge uchidzingwa basa, kana kurambana nemurume kana kurambwa nemurume. Zvaanoita ndezvekudai, anokutsvaka, zvinokwanisa kukutorera makore kuti unge uchizozviona, but anokwanisa kungotanga kungonetsana newe, kutukana newe, kukunyeya. Iwe unozoti kana ukamupindura, zuva iro raunonzi wamunyeya neumwe munhu, zvimwe kuda unenge uchimunyeya neumwe muroyi. Guwa riya rinozoti rasvika munzeve dzake, obva auya kwauri, obva akubvunza kuti asi nhaiwe, ko kufamba uchindinyeya kwakanaka here? Mobva matanga kutotukana paya. Muchitukana kudaro, anenge achitsvaka kuti iwe unge uchimutuka, umuudze mashoko anorwadza, obva akunyararira, obva ati kubva zvakanaka, tichaona. Kana adaro anopfugama odemba kuna musikavanhu, oti asi nhai Mwari, mambozvinzwawo here izvo zvandaitwa nanhingi uya? Apa anenge achitsvaka iya yavanoti muchirungu moral authority, yekuti ange achiwana simba rekuti ange achizoisa zvituko pamusoro peupenyu hwako
nekuti iweka unenge wamuratidza kuti une simba rekumutuka, iye obva azviratidza kuti aiwa mutete kwauri, obva achizozvidzora otokukumbira kana ruregerero, achiziva zvake kuti anenge awana mukana wekuti ange achikuhwina. Zvinokwanisa kuitika kumabasa. Muvakidzani wako weukama mongonetsana nekanyaya kadiki, munhu otowana simba rekuti ange achikugadzira. Varoyi vanomboshandiseiko pakuroya? Varoyi vanoshandisa zvinhu zvakasiyana siyana. Varoyi vanoshandisa mazizi, vanoshandisa nyoka, vanoshandisa mipurwa, vanoshandisa kitsi, vanoshandisa bute chairo, nekushandisa makwati nemidzi yemiti yakasiyana siyana. Zvino unozoti kana watumidzirwa zvinhu izvi, ndo paunotanga kusangana neurwere hwekuti kunyangwe ukanzi waenda kuchipatara kana vanana chiremba nehunyanzvi hwavo nemishina yose iyo yavanoshandisa, vanoshaya kana kuziva kuti dambudziko racho rimbori pai. Vanotemeseka nemusoro, uchipedza mari, uchikwidza nekudzika, uchishaya kuziva kuti ko urwere uhwo hwapinda munyama hwakabvepi. Vanokwanisa kukutumidzira mipurwa iyoyo, kitsi nemishonga yavo imwe yavanosiya mumba mako. Unotanga kusangana neminyama, kungava kuri kumabasa, mumabhizinesi, mari inenge ichingopinda mumaoko ako ichitsvedza, ichitorwa nemhepo. Kana wakaroorwa kana kuti wakaroora nemudzimai kana kuti nemurume wako, munenge muchingogara muchingonetsana, nekuti muroyi haazorori siku nesikati. Masikati ipo paya nemurume wako wava kunzwa kuti marriage iyi yava kuvava, handichadi kuti ndinge ndichiramba ndigere naye murume uyu. Acho anenge achizvikonzeresa anokwanisa kutouya kuzokushanyira ari masikati, achida kuona uye zvekare nekukutapa mazwi. Agere newe kudaro, anokwanisa kungosiya kamushonga kake. Kamushonga ikako kanozokonzeresa bopoto zvekare. Orongedza nhumbi dzako, woti ndava kudzokera kuvabereki vangu. Uchingobvapo chete uri munzira, ndo paunotanga kufunga kuti asi murume wangu uya wandasiya ndichiri kumuda. Naiyewo achisvika pamba achiona kuti unenge warongedza, anotanga kukunyengerera kuti unge uchidzoka sevanhu vanenge vachidanana, asi munenge muchinzi ramba naye pamweya. Nekuda kwekuti kamushonga kaya kanenge kachirimo mumba kana kuti pamba ipapo, munotaurirana ugodzoka. Asi kana wadzoka mukati garei garei, motangazve kunetsana, nekuda kwekuti kamushonga ikako ndo kanenge kachimutsa bopoto rose iro rinenge richikonzeresa kuti munge muchiita sekunge vanhu vasingadanani. Izvi zvose izvi muroyi anozviitira kuti unge uchishaya simba, nekuti kana achirwa nemweya wako nenyama yako, haangotangi dzimwe nguva kukupa urwere. Anotanga kumabasa, kudzingwa basa, kushaya mari, kunetsana nemudzimai kana kunetsana nemurume worambwa. Wagara paya, kana kunamata unenge wava kusanamata, kana kufamba unenge wava kusafamba, unenge wava munhu anenge ava kungorarama. Iyewo anenge achitowana simba, ava kuziva kuti hausisina tarisiro yekuti zvinhu zvichanaka muupenyu. Zvino kana kuri kunzi unenge uchifungidzira kuti une munhu ari kukuroya nekuda kwezvose zvaunenge uchisangana nazvo mukurarama kwako, kana ukaona sekunge unenge usisina tarisiro, unofanira kuti unge uchitsanya. Chii chakanakira kutsanya? Nekuti paunotsanya zvinobatsira maguardian angels, kana uri munhu anotevedzera nzira dzechivanhu vacho, ivavo vanofamba newe paunenge uchizvinyima zvokudya, unenge uchizvisimbisa, unenge uchisimbisa uyo anenge ari mauri kuti ange achikwanisa kusimuka achikurwirawo paya paunenge wakarara. Ivo pavanouya vange vachinzwa kutsva. Paunotsanya
nyama inoshaya simba. Unoziya uchipera simba. Kupera kwaunenge uchiita simba, uchiziya nenzara, uchizvinyima zvokudya, mweya wako unenge uchiwana simba.